Jamaica skira kakaipa usanyeperwe. Kuti pengetika. Zwamira sei, buira sei kubara wagwan. Tara German maizia, German pay. So Saturday Monday so zvangu waizia. Then bochijambira. Muichuna say what's good. Uri gonna say kupana. Pakaipa mdara. Okay, anabona. Ira nakasara German. So achingo pressa ichi edg to go edit fast maona chi mbosasa na German the 2 seconds. We can talk about anything. Why is here? Anything. Why is German atoka na ngusasa chi nesi yese tatenda moyo ndimo mfeso wangu swidi say tapiwa taps wagwan ed tutana na German. Wadugira Tesla na mimi. Aiwa mais hapo. Jackie, Demo will say, you know, Charles Boga. Nah, I imagine go press ed me, edge, you know, faster, German. But when Bergans invite, I think people have on face one. So I tell no time around somebody say, what is your weekend? Chimwe, Kwanzi, Zimbabwe, Kuna Biniman, na Damako. Same day. Jovamba say confess one uti mununzi same day. You know how do you do that? And she go invite to broadcast. Okay. It's fighting. Jaman does what you no kwara. Boss mpana mandle le uno mpana mandle. German. Body slam. Kuda say go fire. You say go German. I was so bold or Rasta, but German is Zimbabwe, Pizza German. Kodebo Riti, Biniman na Damago same day. Biniman na Damago na same day, Kuna Jalav, Kuna City Sports Center, Kuna Zalpi event quarters, Kuna show. German. Going there, fireman. Because you know, say my promoter, why do you must see my banana space? I'll check a bag, Kuna cheap as the food German. Ayo bara tika na konzi paya ya German mu zvoda kuti munhu wana kauya mbomaenda kumese mukugumova mano mutamudza bag apa futi kuri apa kuna Nashdad futi anetsa kunoko Nashdad ine video yake ndo mugadzirira asana kutanga ndichikufunga zvo unoziya ka munhu wese anotadza plus munhu wese anomwa madrinks ka wabata but ndoda kutanga kunetsana nevanhu vasinei newe hazvibude manje pafutatsamwa manje sasa wangu bozi yaitika baba ndakuona chi ndakuona mbichana wazvona handina kunyaona chese nakirwa wega nebhegi rako waibata uchiita uri kuita ruhani uchiposta uchiita zvauri kuita ruhani but kana wakutukana nemasistana asina kana mhosva inoitera haite nyaya yacho payatangira zvayo andinazonazowinzwa nguva inotangira nyaya waiziya but obviously Texas ifeso wangu haungaposteka uchishaudana nemasistrain bye unongochitomakisa manje nyaya yacho haidi interview mudhara kana kubvunzana iri straightforward akazviposta achimakisa achituka vanhu achimhanyisa vanhu murodi Texas but angakabatwa nemabhias but ndachinzwana nesasi rake akanyinochipa kunoko mudhara ndozvikunetsa no problem iriko wangu even pandakauya mufeso wangu ndakanzi ndakada kutenga bhiya kandirumba 10 dollars vanokwana 10 mabhias ndakati kuita masketch iriwe kuna 1 beer $10 ukatotenga rinodhura rinofanira 70 cents one vafanira ma 14 munhu avhunduka mabhias wangu wazviona plus pa UK mapounds abatikeka waiziya unongouya ne 2 pounds ufuka 2 pounds unofanira kuwana mabhias mangani aiwa but Nashdad ati bo azvimakisega ndiyega akaposta video yacho aikurunza akatorwa nemunhu aifunza kuti mugai mai mugaisi aiwa chirukazi rafu wangu but aiwa nasikamona kwadhama ako kana kwabhiniman chamupedzera magepi wangu aiwa munofora mudzidzisa pachikuru waiziya momo muratidza tonazi mai momo mutenderedza momo mupinza chi momo muratidza momo mubvisa chi bozi inozainoitika UK mfeso wangu pane imwe mamaskire kuti vanhu vanongomaona isiya yakadaro ona but patonanzi pane imwe skire kuti hariite marasati aiwa hapana chip is expensive mudhara ari kumada runo rakachipa ramuparira manje kwenda ndakasatengerwa nastana kana
Tana ndanowanza domwadoro rakachipa. Chibomira kudaro ndobata shamwari. Miatipete atikuita. Body slam, I totaura wangu inbox Ibo kuda ibo chibotipinza heavy wangu. Chibotipinza. Fires. Ibo jamani. Bye bye. Aiwa ndichangu icho sanyepero body slam papa. Aiwa ndiwe Kuda Chamisa to the world. Ibo rasta. Ibo mati mochila magedaitis. Heavy wangu. Aiwa ndiwangu ndi body slam, body slam asumdzira fana mageto youths. Ini nise munhu akabuda geto yakawaizia. Wana madhara edu achikusumudzira wapfana noda kuitawo mabeats 1 or 2 papa. Iyo zvinoperera kama WhatsApp. But wana munhu anokusumudza mufeso wangu achikubetsera wana. Big shout out nachi body slam. Then wada kuedwa futi apa face wangu. Kuna nasara mumacomments kaJamani. Yai. Anonga ndasasa kana zvika na 1 hour apa unosvikira. Unongokadhibha kaJamani unongochingosasa papa usikazivi wadodoredza kana 60 minutes. Then wada kuedwa panapa. Ndimbosasa we can talk about anything. Membo taura na German. Wadomudza na German baba makagona. Tipira kana German pamunonakirwa waizia pane nagona baba panoda umudza fair kuti German makadambura pa fair. Paunoshare unudza sei wana boss comments pa comment section chimwe. Hauzikwanisa kuverenga zvese waizia. Andichiko. Dasara babiwa. Aid me. Man, aid mfeso wangu, aid. Chaka. Rosa nasikabweziwe ku-aid. Nakazona pana mandla achikugara wakahakira. Nofana unomina ubaseru. German. Fe. Bwira seko fire. Javera seko. Chikora unoti kubasa hakuna chikora pa daily German. German ndineka quick one German. Ko na mimi kaimbotudzai German zvikaitso fire ere German zvekutapirira ere German. Zviri kufaya wangu but mani kutaurira manje zviri kuitika pana mimi waizia. Wanakaona unobvunza kufaya mani ndeiboona mimi anjambona muchinya kufaisa mafaisira mamboita mazuva ekutanga anoibata. Nyaya ndei fire man. Unoziva pakaitika kanyaya kaolinda 2 seconds kaya. Isusu unoziva kuti tine tough skin waizia. Vanhu vanogona kungosasa vanongoda kusasa tinogona kungotora yakadaro tongoramba vachiita zvatichiita ona. But watasamimiona mimi munhu waya agara achiita mavideos ake paYouTube unongera haana following yake harina pressure ona. Hana pressure. Munhu achikutukira mahara kuti take. Zvasiyana mazimba unogona kungoshautirwa mahara waizia. But following mimi manje harina izvozvo vanoibara German. Taura zvangu. Akudhonzwa munyaya ona otanga kuti wati akaona kuti tiri kupinda papi panapa ona vangoti hama German ita soft pakukana ma-pictures and videos about us relationship yedu ndakati amazimbo watogona itori bo watogona ipapo wozonopesa iwo manje nemukonyo wako unogona uchingobata vanhu uri kunzwa madhama anopesera wakupinzwa mucrossfire urunzwa. Aiwa indodana vanhu vakaita sana maigamu asina kana kendenge. Maigamu havana kana ganda manje maigamu vakapinza kudhara chori chinoda kuzati haiwe Germany maigamu anokudza kuseri kwako ka unonzwa zvemudumbu unotuka unzi matumbu ako taura aiwa airi bo German ndakarespecta decision yaingaona kuti amas ibo haisi kana pressure wangu mazviona kana usudoya pasocial media ndogona kuunza kana tsvangi handikona zvino ndaana lady G waibata tenda kuitira vaiva veguhwa kamudhara kuti vangogara vaziva kuti zviri clear zviri zvakamira sobuda uye handitokanda kitchen wangu haava ndikunyepera German tenga isutu nditokutaurirai aiwa ndiri kuuya German paAustralia fe nakarova nemazindebha angu ndebviri kukura ndiyatsoita bo German nakarova zvichindera kune black stripe zipinstripe German kutoti pei papapa ndinga iri bo German heavy kakawanda. Aibo apa big up wemwe unongochite kushare page pa wemwe let's enjoy Zimbabwe chikundikandira machi share ma videos ndo kutosimbisa manje movement baba waisi
akagerman kamune muchigona kagerman dai muchiita chidoko muchitogona german dai, hapana chinoshewa muchiita chidoko ka mune magona german mukona taakuba kuba kakuyako yagerman heavy wangu heavy mara boboka bo wanguda ibo rasta chakanyanya hawa hapa rapa manje ndo pakagona manje mfestival waizia anonzi ngomfestival zukubeki zuku makagona plazuku pakudai so ndakasitaura navanhu fair live and direct so kamuda kuta sei kamuda kuedhera chi ngatimbotanga ndamboitaura nyaya dzamimi pana pandimbodzokera pane zvataurwa panapa hanzi na Delphine hanzi mimi is too quiet sure ndakaboikana pakapinzwa munyaya hama anatombozviverenga zvake steri kuona chi kuti zvakamira sei you know she just said nah you know so mwana wa black ini handina reverse key what up memboedha wemfeso wangu pakanzichikwa liberty mene kuedha mfeso wangu faster aiwa handiitika panapa tikusasa yese mfeso wangu anything down under na german usanyeperwe mfeso wangu saka inenge itori bo haupune network mfeso wangu chakaipa mfeso haana network handiona zvoitika ndaona pakanzi maigamu itaende kuedheka maigamu bosi dambotaura nemi ndine keke renyu randinaro chi rebirthday rasina kukwanisa maiziya saka maigamu itai mubatike chi titaurirane iyo chimwe chingonyora kuti add me and I'll add you utaura na german paya zve 2 seconds comment section thing my big shut ups man asa wagwan simba rase chigadzira Jack Bauer zviri sei kumfeso wangu mwana wa black zviri sei you know tendai hunda auya pari pauda kudzikama kana tendai hunda auya tendai ndaona pakanzi join ndapa pamwe ndaita mistake ndadanga kutaura zvangu kuti dai uri nyama uri heavy steak but pari pabeauty yako this is my take dai uri shiri uri teki hapana uraya lyric but ndida kutodai kutaura ndiye kudai so manje tendai you know manakira wakaita tendai ka ini zii zvangu but kudzidza kwako ndo kunozondityisidzira manje tendai because tendai hunda akadzidza apa she's pretty ina hangu musikana akadzidza anonetsa waona because anenge ada kurowa nebrain manje ndo panonetsa unomubvunza anoda kubvunza zvimwe zvezvo unomuudza zvimwe zvinhu but mai zvaunomusasa zvezve manje mfeso wangu ana vakurowa nemetsi manje waiza pane pangu rine explanation imwe ine data mukati ndo panonetsa manje aida chimongo chiri easy manje ini ndida chimongo chadzigumira kana form 4 chinazo chabuda kana ma u because achinetsa ona unoona munyepera nezvinhu zvindangana basa mfeso wangu womutaura kuti amai zinesaura ndauya kudheni because ndakarasa bhutsu wakazoti wana here urona watoibuda nyaya mfeso wangu pamusikana akadzidza anonetsa manje ungamudzira wakarasa bhutsu mfesi anenge akutobudisa rimwe zipepa kuti anonzi iwe sanyepe this is uncalled for and it doesn't make any sense you see and it's irrational takarwa nemawedzi emudictionary mfeso wangu pesa kuti sorry vataure chokwadi ndatodhinikwa Susan nezuro sorry baby but anyways ndadzokera kunyaya yangu big shout out man tendai hunda too pretty you know anze nanukwapa add kiki mbodzokera mashure anyanya kutaurisa vanhu ndasanzikadi kutaura uzi ndobva ndatanga kutaurisa mfeso wangu ndodzokera mashure ka tennis my brother, you know, my brother Dennis Chamisa is my brother, second born, family medu. Why is it? I'm Tony, you know, but I say Kuru. The guarantee Seguru, but I say Guru, you know, I got Nyaya. Congratulations to you, Param. I'm Tangira. He's older than me, but I'm Tangira Tamana. Oh, was here, one city, my advance, my condo. But you know, that's guy, your own city, so I didn't get Tamana.
Is out moms and was going up and up. The Ganyadzis. T-Mash. Mambo 8 Moon Banana. Now tell Shum. Who's what tell us? And this is once I'm reading my comments. No Matemba, what up? No Matemba. Yeah, no Matemba, the heavy sister. Oh, no Matemba, doing with T-Man's guy doing your Jerra. It is, pardon, it's got Jerra about Facebook. I know that. Umunda, I want to about Facebook because my jokes are Didoja number one. Ndotanga na my gam andidi my gam ono kushura andidi my gam okatuka mkomana waya mbodana naye una ndikanditana ndizvo my gam I have to be very careful because ndowarasa muromo baba ndopinda mawani my gam maya my gam ndokwata my gam andidi kushautwa ndo wani chibamanya ndidia then wozoyaona prim andidizvo haasi akambotukana stering nevanhu but unongoona kuti musikana uyo kuenda kurong side yakasi uri munogona kudhilita mangwana Facebook ona Germany desu Germany hapasina andotiza handibatike mfeso wangu handitiri kutaurira chakaipa but iwe membodzokera achimboverenga macomments avanhu vanozora Germany mamusikamboverenga zvanandichinyora. Could I stop talking too much? Add people. Okay. Julia. You know add me, she. Do it. Sister Norma, I'll be so happy and glad to talk to you. Do go to I'm gonna fresh. Now my God, I'm gonna fresh. Good people though, you know. Good people. I'm gonna add me. Then go marry now. Ona tsaitadza kuedha kaunokosina app yacho waizira bo zvinonetsa kana une kafoni kambudzi kauti ndikuti add me unoda ndikuadd papi uisa kuti haite vanonetsa jamani hapadi kambudzi fana une foni uyo yakati kupindawo mashift akati kana uri diaspora ungoregerawo kupedzera mari kudoro kuzoti uzwe kuti ajamani maratidza kundiedha kuna chakuedha papi kuoneka Motorola chakanyanya ndanakusara apa zvirongwa pana tunyasasa stering no don't start kuda ndokuchema. Who's that? Cherry. Oh, Cherry Poogie, what up? Zviri sei ndechingoma mazita ndakuti maziya kudhara unogera niye kuti one time ona chiwa chingosimbisa German, you know, just enjoying German's videos. Tashinga Gwiza. Devo Tashinga wira sewo. Na Tashinga nakambotry manje. But Tashinga atakure Tashinga but nakambotry mukana 1 or 2. But anakuona masign manje kuti mfeso yananga anomfila manje. Ndo panonetsa manje pana Tashinga. Hope wasikana kuti unoda uchimkandira mfeso wangu kuti iwe ona uri mukandira musikana kuti muradza ndiri kufila. Pamusikana haasi kuzviona. Unogona kulike kana 60 izvo pana Tashinga nongwa ndane mapicture kana 40 andalike unobva watenga kana stalker waiziya wakumakisa wega kuti apa zvaita ndakutosvikana kulike kuti uchigaya German uona kana no 41 pictures dzawakalike hazviiteka inomakisa German uri ndiwe waureri Tashinga ndi papa nditi Tashinga ndokuda straight hame unoda kuti nditese Tashinga Amen. Papi kwa panza my gam. Veneno zitashika chapedza nyaya yedu mu inbox. My gam vari kubuka, my gam wando aedere. Asi donya utara wando zvika shout. Ana my gam ndazvoona. My gam muchibopindeka panapa timbosasa. Ndine cake reyo randinaro mana maiza my gamere birthday. Ansikuona pakanzi add and type your taps add people. Ndo add papi wansikuona pakanzi add papa na wana vari kunyora kuti add okay. Man add my gam bana. Ndaba my gam upinda jamani mari dzikame. Shout kwa. My gam pe. Ya chakanyanya. Yes. My gam uri say. Hello. Akuda ule kuchemi.
Unotya ikweyo. Bana muri seko maigam. Ko happy birthday. Wakakwani. Happy birthday. Shamwari aunatomhondisira kana message. Inyaya. Mnogona pawo. Pawo papi. Mama wandirwa ndo problem yenyu. Mazona. Hauna kuisa iyo. Ayo, mama wandirwa. Makadzokera maanotsvaka unoona German ari mauri simisa maigam. Ndakatoti maigam inipe kuno account number yenyu isiriwa something. Ndakaona munhu ndakati mari yawandisa. Isaka kuinbox. Maonera isana. Muri sese. Nasi dana nshira samuromo nasi daitorwa kana take team nasi. Pakaipa. Kopareseko pa H. Ndinopinda kamuna December. Pari pane ka video kana kakanda ka my Grace but vanaundudza manjiro vakafara nako here kana vana kufara nako. Saka ndiri kuchita. Vari happy. Hawana problem neka video kana kakanda. Hanzi mwana ane talent. Vari kutoda selfie newe. Ndiri kutya ndakasvika nokubatwa huru weki kamaiza anodzvanywa. Wozinenge ayo vari kutoda selfie. Mungovaudza kuti kwakuri kutamba muri wekuzaka muri mukaranga here maigama. Inini ndiri kubhikita. Ndiri mukaranga. Ndiri wekubhikita. Hawa ndiri pazaka pandakanzwa maigama ndiwo padhuze kumusha. Ndakati haiwa maigama ukamukati kwakakwidza haazobati wezhira topedzerana. Ndakamboona makabata wenyu wezhira uya asingarebwirebwira ndakati wezhira unoisa unogona ngobata nidzirwa nana kutotya. Kana yange iri discipline. Haiwa mukomana anenge akapinda mugiya. Mazwana mazulu unodiwa. Haiwa airi December tichapinda maigamu. Mumbotenderedzawo mumboratidzawo macircles bye bye. Tokonai mawe. Maita matfonera. Aiwa maka birthday present promise iritoya. Takamirira. Ikasauya ndakutotanga kutotukana niyo. Kuzvine zvashatse izvo. Akutambawo. Aiwa iribo. Vokoni muresero wasista nomaona ngari panguva yakapanikidzika. Vari pazvinhu vari kuzviona. Sister Noma ndaona mwe wakabatikana but aiwa tipinda. Bo usara bo. Alright, bye. Bye. Aiwa pa Facebook mfeso unofona kuwira mandimba pa Facebook waza ba heavyweights. Baba panongoona kuti Mines German wanoda kukutsa kubhingu rangu rarabva. Wanoda kukutsanira unobva ngodedza team yako mfeso wangu ngodedzera kuti right chatsva kuno hauluze pa Facebook tamba nema heavyweights ndara unoza kuti anokumirira kana zvaipa. Kana pane pa mari yaipa kana kudusa. Every month uchitobhadhara kana monthly payments emaskinya mandimba ako kuti kana wada kuzokuwira mfeso wangu unongobuda gauro waiziya ungodema panapa chaipa hauluze ndo mazheta achokara mumastreets paya zvamira sei kuti tana chips zviri sei add me membo era mfeso wangu uyu ndonyatsaurisa mama ndarabudawo zvangu ndimboti chibhiso semuna anosenza waiziya saka ngupinwa pa Facebook ati mbotaura nemi mumbondiudza direct how you feel about me. Robite ndiripo zviri sei? Apana uri kupi wewe? Ndiri kuPerth. Uri padhuze apa? Padhuze ndakakuona musuno pana toxica. Ngoriko here? Ndandiriko. Aiwa ndakaunzwa na Toko kati apinda mfeso wangu ndikati ndokusapota kakusimbisana.
Manje inini ndiri kufara manje nenyaya yemahashtag mandinga. Muri kusapota movement embrace madhunda. Yes, madhunda. Ko t-shirt manje. T-shirts aripo kwa embrace madhunda, but yakazoitika ndeyekuti inini zvekutumira time handina, ndinogara ndiri busy. Okay. Time ndeona manheru, saka time yepost office ndinapedza basa. Saka manje ndotanga kutumira ma-t-shirts vanhu vese vakauya vari hobo, saka ndakangotumira ivavo varipo ona, but ndokutumira sezvo uri padhuze. Ndiri padhuze stereki mani. Saka muri kuembrace mandimba ndiipa here? Tinoembrace mandimba. Musarekera kuembrace madhunda. Akupepi ndiri kuuya futika pane kashoka ri kuitwa mene kana dhoka kakudza. I think muna December. Waiona? Yakatoanaunswa ikana ndakutanga kutaurisa. Yaka-announce ikambobviswa ika-announcewa futi. But I think for now it's okay, I think. Hanzi kuna Madam Boss kwa kuZimbabwe. Madam Boss. Na Trevor. Na Trevor Dongo andiri? Nani mufutana ngariwo? Asi tiri kutaurisa, tifaniri kuzitaura ndicharowa. Ndoti vanhu vagara vaziva izvi. Bozi mari dzinoroveka muna December. Ningrini. Ndiani ko mumwe wechi3 handichazivi. And then nevamwe vandisingazivi, vasingazikani so. Ega, saka iribo. Iribo, manenzeve vatonzwa kudhara. Sharp. Iribo, embrace madhunda, musamire kusapota movement. Embrace madhunda. Iribo. Embrace madhunda movement yakamboiswa pause. Nyaya yekuti nanakwara mana shamari ndingodai somufesa wangu shamara ma-t-shirts ndakarwa usiku hwese 2 nights ndichinyora mazita evanhu daiso nemaadresi kudaiso aiwa kana mari yacho ngairegere ndoenda kushift. Aiwa movement atitimboisa paside. Movement yenyu imakuiziyai imimi mungofambawo nemovement moendesa mberi. Ndakapa vanhu go ahead yekuprinta ma-t-shirts, ndakati printire ma-t-shirts yenyu. Bozi jamani, kana ro mutsvagiro wemari uri unoswera usiku hwese uchinyora mazita evanhu. Ndakati ngazvigare haiwa amazi fambai nemovement. Anyways, mene bodai soka timboona tiri kuedhana kwapanapa. So parasara sorry pakanziko hits me shots hits Malia. Yeah, those god damn. Havana zviri sei? Zviri sei? First zita zvamari zita pa Facebook munhu azondiverengera zvakanyorwa apa. Ingoverenga zvauri kuona izvo zvotinzi hits me. Shots hits Malia. Panenge kuona ro. Inga unogona one. Ndanazoverenga here? Waverenga chaizvo watogona so. Kuti yakarohwa. Bozi patinenge pane code iri kuudzwa vanhu pano munhu akarohwa munhu but hasuzana nakarohwa. Aiwa, hits me kuti I'm hot, and shots in German it means honey, sweetheart. I mean something sweet. Pakaipa. Udakutodenza mimi kuti shots. Mimi aunonzi shots. Wona nakutokutorera zita rinobva kuti mimi shots. Yeah. My son wants to say hi. Adiusaririrawo kwa yanenge mai. Atauri German here man, not good. Neno. Say hi. Hi. What's going on, bro? You good? That's a touch question. Huh? How are you? I'm fine. And you? Yeah. Not too bad, man. How's Germany? He's a shy dude, man. Why are you shy, bro? No, it's not really good in English. Antarachi? Dutch. Oh. Man, bofunga. Panenga mawedza nawo German barandi nama. Taura tindwe. But otherwise, it is easy. Kuno kuri boko.
pariseko pa German makuchigona iri German inoza chanogara nichibvunza ndechekudaiso manje hazvina kuoma here kuti mazuva uchitanga kuuya mazuva ekutanga so uchipinda pa Germany munyika yevanhu kuti chirungu vakatochimanga vanhu vekugermany handiti apo manje wada kutaura navo nechirungu apo haugoni chirudzi chavo manje how did you manage ndokana chingozvibvunza kune mazimbanda nyika dzakadaro dzisingataurwe chirungu anga ari mawana ndidi kunyebera because vamwe vacho manje vaitokuignore ichivhunza umwe anokuudza kuti I speak a little English ukatanga kutaura naye utoona kuti inga chingezi chiri kutofaya heavy panapa wananga achitogona but haadi kutaura ndakazviona pandakaenda avadi they are so proud of their language vanotoshamisa kuti utaura nechirungu why you know iwo utadza kutaura French zvakafanira kuti muZimbabwe meme munhu waya utanga kutaura nechirungu isu mashona varadhina kuti uri kutaura nechirungu why uri kutaura neforeign language taura nechangu chandinonzwa ndozvakafanira nakuFrance owa. But I think now zvave nani manje because before manga mini ma foreigners mashoma but nezvino zvinokuwanda kwaita they are learning now kuti vanhu vazhinji obviously English kando inenge ichitaura vanhu vakawanda heavy aiwa but hai ndotya angu ya kuGermany ndiunyepera ndonyika anova right manje avari bo very nice manje if it was like ma 2002 patakauya anga ari ma1 because ndonyika yemanatsi kayona unongofambira kunyika kwavo ndotya mune muchingonzwa kani mune muchingonzwa you know people lie and you know inyaya yekuti takadzidza history of Zimbabwe and we take it as it is like zatakadzidza but it's not like that inini hangu I have never seen like vachi misbehave or anything I've never seen that. Okay, so hakuna racism. Inanza ndaiona hangu ameno vamwe inanza ndaiona. Asa kuripo. Tinosvika kumumboturero ameno kunodyiweko. Amotoya kuma potatoes kune mavhosche nenyama dzenguruwe. Iri boga. But tinopinda. Ko nai boss. Ndanzwa mutara nyaya kuti muda kuenda. Hello. Network yenyanga yaita. Yanga yatakwa. Ndanzwa mutara nyaya kuti muda kuvhaya paZimbabwe. But kana muchinge masvika paZimbabwe musasvike muchivhairira masista edu paZimbabwe apo. Amene munhu angafona vanhu vanoziva Satani